Kana uri mwana mudiki uchiziva kuti uchine mukaka pamunhu, aiwa hatikutenderi kuti kuona this video. Gara warowa pasi. Kana paine vanyarikani endai munoona this video muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Handiti kani tabva tangopinda muchirongwa chatodaidza icho kuti Bishu reality show, chirongwa chinofarirwa neveruzhinji. Hanzvadzi muri sei? Ndinofara makasimbera. Aiwa tinofara. Handiti kani vatariri vangada kuziva kuti munoita nezvechii. Ini ndiri sex worker. Sex worker. Yes. Alright. Makatanga rini manje? Sex worker izvi ndakazvitanga 2015. 15. Yeah. Saka machovha kaini. Tanenguva tiri muindustry. Hamusi matopromotwa here ikoko? Hamusi matone yangu marengi amwe here amwe? Marengi edu hatina marengi atinozozvipa but tichingozvichinjawo life yedu. Alright. Chii chakanatsoitika kuti muzotange basa iri? Basa iri kuti tanga kwandikaita kwangu siri kuda kwangu. Chakaitika ndechekuti kwangu uri kuda kwani? Zvinozongozviita zvega because masituations ndio anozongokuforsa kutanga zvinhu izvozvo. It's not like unenge uchitoda wakatozvipira kuti ndira kutoita sex work. But ndakapinda mumarriage yakandirwadza. Mabudiro andakazoita ndozvakazondipa kuti ndingoti ndichingorarama chero muraramiro wandakuita. Muchidimbu. Alright, da kuti mutaure muchidimbu nyaya yemarriage. Marriage makaipinda mune makore mangani? Chii chakaitika? Ndakapinda marriage ndine 18 years. Chii chakanatsoitika? Marriage yangu ndakatoipinda zvakanaka, ndakatodana nemurume wangu ndobva tatoroorana zvakanaka, ndobva taita mwana 1. Then aida kuti ndigare kumusha. He was abusive. Aida kuti ndigare kumusha iye achigara mutown. So later on ndakazotanga kumuona achiuya nemakondomu momwe. Achiti kugara kwarari kwaigara aiti handibvumidzwi kugara nemukadzi, indaigara kumusha. So ndichinzi rima apa neage yandandiri manje zvaindikurira. Aisabvumidzwa kugara nemukadzi aine mhaka yei? Hanzi pabasa because aindiri kugara paimba yebasa, saka pabasa pangu handibvumidzwa kugara nemukadzi. Zvakataura. Saka ndangozvitambira kuda kugara kumusha, ndane mwana. Basa racho ranga rakundiremerawo pamba ndiri 1, aitoda kuti ndirime ndiite mabasa ese pamusha. Saka anga asina mai, anga asina vabereki. Saka ndinda ndichitogara pamba pevabereki vake. Saka zvakandikurira. Tikatombogara naye pasi tichitokumbira kuti ndigare naye kuHarare. Akaramba. Saka kusvika ndazongoonawo ndega ini kuti ndidzokere kumba kwedu. Airova here? Paiuyira because aiuya after 2 weeks. Aingosvika kutsvagira nyaya, so ngosvika kutsvagira nyaya ndakazonzwa zvakati zvimwe zvinhu zvemakuhwa, ndakazonzwa kuti kufambidzana naNhingi. Pawakazoenda kumashops wakanoonana naNhingi, yango noise, angangori violent. Asi munhu ainwa doro. Kazhinji kacho panopfungaira pese panenge patori nemoto. Imi maisaita here zvamaipomerwa zvazvo? Ndinatsotaura chokwadi pamberi paMwari. Panguva iyoyo ndaisatomboita izvozvo. Inyaya ngotiwo maybe unogona kungoti uchienda kana kuti kuchigaya kumashops wosanganawo nemukomana womaraini wotokuti rege ndikuite sei ndikubatsirei because like pamwe pacho ndanditori nepamiri, pamwe pacho ndazone mwana. Ungoti rege ndikubatsirei kutakura bhaketi rechibagera makatakura ndikuendeserei tiende kuchigaya. Pakangoita unongondiona ndichifamba nemunhu iye zvakutonzi motodanana but zvisiri zvekutotombodanana. Aitongondibatsirawo semunhu womurainiwo. Saka maura kuti mumarriage yenyu munobvira mambochiita zveshosho? Kwete, ndiri marriage handambvira ndakachita. Alright, ngatichiendei panyaya yekutanga kuzova sex worker apa. Makanatsotanga sei first day rindiudze imi? First day rangu zvakaitika nezvekuti after marriage ndine shamwari yandikatanga kutamba nayo. Shamwari iyoyo taingoita zvemaboyfriends at first. Nhasi tadanana naNhingi, mangwana tazondichita ndarambana naye. Then we end up tatoona kuti zvekuti unoita permanent boyfriend zvinotonetsa. Bhera tingotsvaga munhu anongondipa mari zvenguva iyoyo. Saka nefriend yangu iyoyo takatanga kugara tese tiri 2. Ndakatobva kumusha ndanosiya mwana wangu namama wangu kumusha. Then ndobva ndatanga kugara neshamwari yangu iyo muno mutown. Saka akatanga ndingati ndiye munhu akandidzidzisa kuita zvechisex worker. Saka taitombofurana mafirst days taizviita hedu muno muApril. Touya patouchline tomira. Takapfeka mabum shorts, takapfeka kana tumamindress, maminscades. Toketyawo tikaona munhu handiti anondida toenda naye muroom. Maziyo days vaitaitoshandisa 1 room neshamwari yangu. Ndoenda naye kana ndiri ndatanga kuketya ndoenda nemunhu muroom.
tonoita zvatinoita topedza todzoka pai. First day renyu makakechwa navanhu vangani? First day rekunatsoenda patouchline chaipo. First day, to be honest, ndichiri kupisa mazoideza zvacho. Hayi nezvindakura. Ndichiri kupisa, I was young and first day, if I am not mistaken, ndakakechwa nevanhu 6 that night. Yeah. Ungari ma short time. Ma short time. Because ndandisingakwanisi kuti ndinotora munhu for night because room ndaishandisa neshamwari yangu. Saka taitonokechwa ndoenda ndonoita zvandoita. Ndoya ndotomudza kuti ndadzoka. Iye kana ane munhu wakewo oendawo. Alright. Mazuva ano muri kumboita mari pa short time kana pa sleep off? Mazuva ano ndakazoona kuti munomap with zvibhadhara. Munomap with ma50 cents, $2. Ukatona bhadhara $2. Short time 50 cents. Yeah. Dora ka 2. Serious. Mazuva ano munomap with right. Mazuva ano takuenda out. Ore kana sleep off, right? Let's talk about sleep off. Sleep over munhu anotomburitsawo ma$5 anenge atongokunzwirawo tsitsi ndianoona kuburisa kana $10 but $5 munhu anenge aitochema ndine $5. Pakaipa. Saka tell me, mari inozonatsokuwana here kana hamuna mhuri here chichi? Mwana ndinaye ari kumusha kuna mama wangu. Saka mari handingati inokwana but tinotoita kuti ikwane. Kuti ikwane inyaya yekutoti watotsvaga makastoma akati wandei. Kana une customer 1 hazvishandi. Ukatoziva kuti ndinofanira kutorara ndichishanda. Saka alright, tell me, skillful yamunganatsorova imi kuti unatsoita makastoma akawanda, unofanira kushandisa strategy yakaita sei? Strategy yandakaita ndeyekuti ndine vamwe mbuya vandakaudzwawo. Ndakaenda ndikanotemerwa mushonga. Ndakatemerwa nyora panhengo yangu, nekumusana nekumagaro. Saka mushonga inoita kuti munhu wese andikecha. Ndikatomudza kuti ndodawo mari yakati anoburitsa. Yeah. Zvima $2 izvi hazvichatobhadhara zvokuti ndomuchacha $2. Ndikatomudza kuti ndoda 10, anoburitsa 10 iwe. Haarambe. Saka mishonga iyoyo ndoiri kutoita kuti zvifaya. Right, mishonga iyi haizopanduki here manje kuzoona kakachidhoma kakachitokoroshi this and that? I don't think so. I don't think so. So far handisati ndambonzwa hangu nyaya dzekuti mishonga yapanduka. Alright, tiri panhau iyoyo zvakare. I understand kuti vanhu vechirume takasiyana, tine nhengo dzakasiyana. Kune vane dzirefu, dzipfupi, dzikobvu, dzitete. Imimi saizi yamunazofarira ndepi chaichai? Ini nangu ndofarira iri pakati nepakati. Because idhafu sometimes inogona kukurwadza ichipinda. But kana zvapakati zvisina problem. Itetewo pane vamwe nedzitete dzinenge dziri dzirefu dzinonyanya kubaya mukati kuchibereko saka dzinorwadza. But pane vamwe vanongoriwo nemasaizi angori normal size. Iyo inonyatsoenjoya. Okay. Alright, vanhu mizere unatsokukechai. Age inonatsokukechai mazuva ano. Age yakaita sei? Age I don't think. Age vanhu varongouya, even vana vadiki kwatiri. Vanotouya. Ototi ndikuda even madhara. Saka hatisarudzi chatichingodai mari. Kadhara katochembera kasina mazino mukana kanogona kutouya kutoti zvezera munzeve pepe totoenda nako. Hatina kana problem nazvo. Alright, muri kuda mari chete. Tingoda mari. Ko kana munhu achida yeke manje? Yeke ini nangu mayeke handiwanzoda. Handiwanzoda because at least zvinandihura asi ndine utano hwangu hwakakwana. Saka munhu anongaida yeke nichero ukandiudza kuti nemari yakawanda sei zvatingatoita maybe kutotanga tanoteswa kana watoda yeke. Then wobhadharawo mari yakati wandei. Asi kana pasina kuteswa hatikwanisi kuita izvozvo. Alright, pane zvirwere zvepabonde handiti kama ma-STDs. Semienzaniso ngatiti masangana nawo muzuva ranhasi. Ndapi matanho amunotora? Kana ndasangana kutongoenda kuchipatara ndonopiwa mushonga ndonorapwa. Munenge muchirapwa kuchipatara chipi? Vanenge vachikubhadhara sei mari yakawanda sei? Inangu handisati ndamborwara naizvozvo but chinoita kutongoendawo kana unana dombo ramwari pahospital apa kana kuoverspill. Saka imimo alright, muri kutamba makangwara, muri kugadzirira nguva zhinji. Handisati ndambosangana nechirwere chepabonde. Alright. Pane imwe nhanho ndoda kuti ndinzwisise zvakare. I understand kuti kune madays evanhukadzi 7 days kazhinji kacho. If it is normal.
imimi munoita sei kana ndiri kuperiod yeah, exactly. Ndine 2 days mafirst days hangu 2 days ndo dzandobleeda stereki saka ndoziva 2 days dzodzo dzandiende kubasa ndiri pamba then the 3rd day ndienda ndichibleeda hangu but ropa rinenge rashoma saka ndinopfeka cotton ndinoisa cotton mukati ndoisa cotton kumberi zvokuti ndokwanisa kutosangana nemunhu ndine cotton ro ndakapfeka cotton. Yes. Alright. Kana vanhu vachiita bonde ka murume anenge achipushira mukati imi maisa cotton ndotoripfeka mukati right cotton manje ndinoda kuziva inini kuti because murume achisandudzira cotton iri zvinozofamba sei harizoende kumberi here akatadza kuzobuda cotton haritadzi rinotobuda ndotozotiwo ndasara ndega ndotopinza chigunwe kuti ndiite sei ndiiburitse cotton yacho hapana one day rakambura cotton yakarambira kana inotobuda haimboende kumberi stereki because like vamwe varume havanyanyotopushe kuisa mukati stereki because kutambira kunze uku ndokunotonaka kudarika mukati vamwe varume vanonyanyotambira kunze stereki vakazoma vanopinza mukatikati ariko zvavo but hanzi kunze ndokunonaka kunze ndokunonaka munhu aya anonyanyopinza mukati hautombonakirwi kunze ndokunonaka alright muzuva ranhasi imi manzvadzi ngatiti masangana nemurume akakubvisai kumhandara nhasi aya muri patouchline munhu akakubvisai kumhandara unomubhadharisa anotobhadhara bcause izvo zvakatopera kadi zvokudhara ndiye akabvisa kumhandara handingangomupe for free nezvi ndapa kutsvaga mari ndapa basi saka anotobhadhara alright ko zvinhu zvakaita semakondomu imimi munawana kupi makondomu makondomu towanzotora mabhawa kana kutenga mafamasi kutenga mafamasi alright saka vabereki hama neshamwari kana vangave hamheno kwamunogara kana muri kuloja vanoziva here kuti ndo zvamunoita izvi vanozviziva that's why nowadays tisinganyanyoshandire munomepe because vanhu vakunyanyozviziva saka tinotobuda tikanzwa kuti kumazuve kune mari tinoenda kumazuve tonokemba totsvaga imba yekurenda yatinchibhadhara $1 per day tonoshandira tiriko tozongodzoka kumbatana nemari dzedu zoti vamwe vacho havatozvinyatsozvizive kuti tinoita nezvei bcause vanongoona tichingobuda sometimes takatopfeka mabhegi edu ane tumafleece blanket toenda tonoita 1 week tiriko tozongodzoka alright okay right ndinoziva kuti vanhurume vakasiyana kuna vamwe vanhurume vanokasikisa vaivai anoona kuti especially kana achinge wagarisa munoona kuti for example achitongopfeka kana kuti achitongopfekedzwa condom obva atopedza munoita sei manje iyo inenge itori advantage kwatiri iadvantage kwatiri because isusu tikakuti 1 round mari yakati ukakasikawo kutunda imhosva yako mari yangu ndechingoida kana wakuda second round you pay again alright ko akatunda ndoziva kuti imi munakutundisa ndini maybe asataisa mukati ndabata nhengo yako ndaita kuti utunde saka ndoda mari yangu zvatodhako yes unonga utopinda munhau wakutopinda musecond round wakubhadhara futi alright inga zvakaoma inga zvakaoma but ko zvimwe zvamungade kutiudza zvii zvakare zvatingade kuziva zvamungade kuziva ndezvekuti kudiko isusu basa redu iri tinoriita but hatiridewo alright mucharitaya rini manje I think now age yangu I think ndikasvikawo kuma 40 years ndinoda kuzozvimani makore mangani now ndine 34 years 34 makatanga une mangani ndakatanga ndine 21 yes. Now 34 yeah. I think ndichasvika panguva yekuzoritaya ndirini manje apo I think ndakuma 40 years ndienda kudawo zvimwe zvinhu zvakasiyana because like now ndiri kuzviita but ndiri kutonyara because mwana wangu akura sei 15 years mukomana musikana mukomana achindiona ndichibuda samai zvinhu zvakashata kuti although angu haanyatsoziva anoita zvokutonzwa nevanhu kuti amai ako anoita zvechihure but zvinhu zvokuti mwana ndechitomuabuse saka ndoida kuzozvisiyawo in life alright
ainga pakaipa. Uyezve tine mamwe machallenges atosangana nawo ekuti mumwe munhu anogona kuita rafu ekuti anogona kuti maita sex worega kubhadhara mari yako. Saka zvimwe zvinhu zvinozongorwadza kuti wangorara nemunhu for nothing. Kana arikidza kubhadhara imwe ndezvimi zvamatana munotora manje. Matano hatina like because pamacho munhu unenge usingatomuzivi kana nekwaanogara mangosangana paroti. Saka akatobuda akaenda hapana kwaunokwanisa kumuteera. But sometimes segirls because tinofamba tiri team tinenge tiri 4. Saka segirls togona kumbotiwo tomboti tikazomuona futi togona kumurova but zvinosabatsiri. Hapana paanozombobuditsa mari. Alright, muri mukukechwa imomo. Riripo rimwe zuva ramunotaura kuti apa ndakechwa zvangu but murume munhu handikecha uyu ndanatsonakirwa zvimwe zvekuti ngamena. Yeah, zvinoitika. Zvinoitika kwezi munhu unogona kunge watomuchiva musati matombosangana. Kuti this is a gentleman, munhu yaari right. Saka hati yako kana ikanyatsofela for munhu yeye. Pamunozosangana akakunakira zveshuwa unongoti I wish dai anga ari murume wangu. Totombosangana nazvo but pane pasina zvekuzviita because iye anenge asingakude arikuda kungonakirwa zvedhe iroro kuenda kumba kwake. Saka mafoni namba amukumbirira. Kana atovolunteer kusiya ega namba yake maybe. Otherwise kukumbira no. Zvimwe zvinozotipa kuti tizongoramba tichingokontinua kwezi mari iyi it's hand to mouth. Ndikaiwana nhasi ndakutoishandisa yakutopera. Saka ndikada kusiya ndenda kufunga kuti saka ndikasiya ndozoitei. Hapana zvimwe zvokuita saka ndozvipano zvinozongotipa kuti ngoramba chingokontinua. Alright, yeah. Mumwe mubvunzo zvakare tichivhara chirongwa chedu. Inini semunhu mukuru ndinonzwisisa kuti bonde rinogona kunakidza kana uchinge waita sei wambopedza kana kuti nguva yakareba usati wamboriita. Paunozoriita rinogona kunakidzwa naro. Imimi muchiri kunakidzwa here nebonde nekuti every day munosangana vanhu vakawanda vakasiyana siyana. Isu hatichaitira kubonde kunakidzwa. Kunakidzwa I think ndotozonakidzwa like zvanambuta zvezvo kuti ndogona kunge ndatochiva munhu iyeye asati auya kuzondiaprocha. Paanozondiaprocha munhu iyeye ndinononakidzwa naye. But kwete vamwe vatichingoitira zvemari kungomuvhurira woita zvaari kuita iye akatonakirwa akapedza oenda. Indogona kuzosara ndotopedzana nechiguno because handina kunakidzwa naye. Ndangoitawo zvokuti iye andipe mari. Ininiwo kana ndada kuti ndizonakidzwa ndizoproducer maybe ndakutopedza nechigumwe. Zviri kona vanhukadzi. Chigumwe kana chii ndombodzongoita nyaya dzemagaka. Kana cucumber unoisa. Unotoisa cucumber uzasiko kotopedzisa wozoproducer wega. Maybe it's like unenge wakufunga munhu akaambokunakidza uya. Maitry kuita then wozongozvipedzisa wega. Kwete kuti ava vemari ava ivo ndo vatoda kuti vanakidzwe vaende. Alright. Saka kuchemerera pepe munotochemerera zvemachikwadi kana kuti zvekuti iye anakidzwe because iye like akanzwa ndichichemerera anofunga kuti maybe ndiri kuenjoya tiri kuenderana but tisiri kuenderana. Saka ndangoitira kuti iye atokasika kuita sei kupedza because pamwe pacho paandozopedza nenda kutoboekana naye. Saka ndangoitira kuti angokasika kupedza. Alright, next customer itere. Because kuti ndimuganhurire panzira ndimudze kuti bhisa usati wapedza azviite because mari asiya mari. Alright. Ngatiti nhasi masangana nemunhu akavimbika arikuda kuti unatsokuroora munobvuma here kuroorwa? Pari trick. Kuroorwa ndoda. But zvakudipenda nekuti unewo une zvakaita sei. Handichangodawo mana tumbi yatigute anatsure mbuka ayo. Kana ndaudawo zvekutororwa munhu iyeye anofanira kunge atori rich ane mari dzake. Yeah. Kwete kuroorwa nemunhu wekuti ndozotambura futi mangwana ayo handichada. Alright. Muchakwanisa here kuzovimbika imimi kuzoga kana maroorwa kurara nemurume 1 every day imambojaira kurara nevarume 10, 5, 6 every day? Ndinokwanisa. Ndinokwanisa ndikaona munhu angu ane mari requirements andikuda anoenderana nezvandodawo pamunhu wechirume. Ndinokwanisa because it's like vanhu vechirume ava nengo vanenge vainadzo handiti but pane vamwe vanogona kudzishandisa kwete vamwe vasingagona kudzishandisa. Mari yako unogona kunge uinayo asi nhengo yako usingagona kuishandisa. Saka zviri patu kuti inini ndogona kugudira mari yako asi usiri kundifadza mumba ndinochita. I will end up ndakuchita because nhengo yako haisi kundigutsa.
Saka nhengo idzi dzinotori nemashandisirwo zvakazvitori trick. Pane munhu ukatodukatorara naye ka unyatsokunzwa kuti panapa ndabayiwa chepu. Kwoitawo umwe anongobaya watomboziva kuti panonyatsonangwa chepu zvepapi. Alright. Saka imimi alright, imi kunzi muzonzi imi maproducer munoda kana zvimaminutes mangani? Inini hangu kuti ndinzi ndaproducer. Inini ndine style yanonyanzofarira. Ndeipi iyoyo? Ndowanzofarira kuti inini ndakarara nedumbu munhu yangu mashure kwangu. That way ndokasika kuproduce. But ukanditi ndirare nemusana ndakavhura makumbo, vamwe vanongada kuti nditovhura 180 ka. And that way handiproduce, iyo ndongatonakirwa hako. Asi inini ukanditi ndirare nedumbu ndakatasa pasi iwo yapamusoro ya. Hazvitore nguva. Hazvitore time. Okay. Pane vamwe vanofarira kuiswa nhengo mukanwa vanhu vechirume. Munhu akauya for example arida zvekutoiswa nhengo yake mukanwa, munobvuma here? Tinobvuma. Chandongoita ndekuudza tanga nakupa bhaketi rogesi. Ogesi. Yatsocherechedza kuti nhengo yako yaita sei, yachena wozvishuwa. That way ndokwanisa kudya, but you pay for that. Inenge iri mari manje. You pay for that. Ipapo ndochadyiwa kana $10 kana uda zvekudyiwa nhengo yako. Alright. Ko imwe yavanoti hanzi sim 2. Sim 2. Handiponi masimu kati kune sim 1 ka. What's sim 2 ka? Sim 2. Sim 2 yazonitsanangura ndisingazonzwisa. Sim 2. Hanzi ndo. Alright. Sim 2 yekwaKenan, alright, handitaura hangu surname. But yekwaKenan. Uri kuti vanhu 2 vachiisa. Sim 2 yekuti ka munhu anoisa kusikafa nokuiswa. Alright. YekwaKenan handitaura hangu surname yacho yekwaKenan, but vanhu vatoziva Kenan wandiri kutaura. Inini hangu I don't like that. Handidi. Isa panoiswa. Stop. Kana wakuda zveikoko kwayo unontsvaga hako umwe anokwanisa izvozvo, handizvikwanisi. Handizvikwanisi. Alright. Yeah. Right, Zimbabwe ndo nyaya yange tinayo panapa muzuva ranhasi tiri pachirongwa chedu chatodadza chekuti Bishu reality show. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.